chimbemudza mashoko atakona Fadza Mahere panapa. Aiwa Fadza Mahere amene kuti chimoto chanombokani zvanenge achimbotaura ingambozvifunga here kana kuti anga achimbozviwana kupi. Source yezvanotaura anhu zvare zvinoda kuti ukamunyasa kugaragara ukanyasa kufunga unonyasa kuti aiwa apa anenge ari right Mahere. Sabina mashoko aya achiadvocata notibva wasubscribe olego tina all the bell icon. Tipita paindo pake anonyora achiti the country doesn't have a single football stadium, yet the government is looting millions under the guise of donating goats to the poor. They deliver 6,000 goats instead of 635,000, then loot and pocket the millions earmarked for the rest. Of all the things, this limping country needs goats. We now need new leaders. Ndo mashoko acho kana Fadza Mahere achiti aiwa saka ino nyika yose kusabhadhagwa kuri kuitwa mateachers kana chii anything crisis iri kuitika kana kushayikwa kwemagetsi kana mvura kana zvibhorani kana chii, nyika yakazongoona kuti aiwa vanhu vari kuda mbudzi chete, tofanira kunoita a goat scheme instead yekuti vagadzirisa mamwe masectors. Aiwa tinotiziva mafungiro enyu tinodi pamusoro pemashoko aFadza Mahere notandoti achitoti the issue yekuti vanhu vanopuhwa mbudzi under the goat scheme but ukatarisa marivers kwacho kokwanisa kusina kana mvura, kokwanisa kusina kana equipment yekuti for dipping and the likes. Mashoko acho kana Fadza Mahere tudzive mafungiro enyu moti kudi pamusoro pemadvocate raanoita. Pina comment section medu, subscribe, kulike, turn on the bell.